So I did a good thing. If I had taken a photo when she was dead, it shows. That's why I didn't take a photo. What? Because if I took a photo of her, she was going to harm you. What do you try? Hello guys. Hello guys, hi guys. Hello guys, how are you guys? Welcome guys. How are you? I'm sorry guys, I was late. I was busy. Chikadzira mafuta evanhu. Tambunonoka. Nanonoka nandiri busy nemafuta evanhu. Chigadzira sezvindatosiya ngati chishakira chisaro chipeka. What do you say guys? How are you guys? How have you been the whole day? How are you coping? Muri sei kumatima nenyika. Kurumidzai kudeedzana guys nokuti ndichavhura bhero. Ndine mabhero angu maviri andoda kuvhura panapa ndoda kupai. Handiti ndine mabhero ndauya ne Black Friday guys. Ndine Black Friday yevarume vandauya nawo kuti ndizokugoverai. Handiti koita Black Friday vanurume yevakadzi vandichakupai nhasi pano. Saka ndine mabhero angu maviri andiri kuzovhura. Handiti be guaranteed to grab one, right? Be guaranteed to grab one. You cannot go back home single-handedly guys without anything to show. No, come on guys, we don't do that. So zvatukuita ndezvekuti ndichange ndichikupai ndine bhero ndikuda kuvhura bhero Black Friday padiaries. Handiti Black Friday padiaries. Saka ndenge nchidi ndichikupai maningikiro akasiyana zvinhu zvakasiyana naika tawanda chekure aiwa vatauya vana tawanda apa ndiye ndichikugoverai. Tawanda nhasi pane bhero revakadzi rachange tikugoverai panapa. Junior Kennedy aiwa vatouya zveshuwa. Itai muchidedza mabhuru enyu, itai muchidedza mabhuru muti kune mabhero uko ariko Black Friday. Handiti ekuti muchange muchigamuchidzwa mutakunanzva. Saka itai muchidedzana guys, itai muchidedzana. Maswera sei guys, maswera sei. Hanzi ndikutadza kuverenga topic. Asiya foni yangu inombojamba kunyora. Asiya yapiringisha. Kasi yapiringisha guys. Ndapiringisha here kunyora. Right, Fortune Magaya, Rumbile Rato. Mai Chisuko, Masira Seiko, Lindy Wedube, how are you, Tete? Muchanecha Dex, Ndepi, Joe Music Joseph, Ayuwa Joseph, Garam Juze Joe, Beroripo, Trust Ngube, CEO Kamaziviri Aywa, Harimi Vakadira, Nasim comment section. Guys, Mpakadira, Nasim comment section, Black Friday, and Mona, Saka Bero Trukuvura, Anditika, Bero Trukuvura, Anditi. Right. Wazanai ndlovu zviri sei Junior Bukosi anzidoba nizodoba namhlanje nizodoba nonke umunye nomunye uzozidobhela Kristo wandazi Kristo muri sei Rudo Mukombe. How are you? Elizabeth Katsande, Hilda Nyamafene, Abigail Klababi, Mamvura Josephine, My B Max, Talent Tsuruseni, Sireu, Rafi Maruta, Precious Katif. Hanzi musati kangane pabhero pa Black Friday. Guys, itai share live nokudedza vamwe fast guys. Guest inointa itai muchidedza vamwe guys. Guest ikugarire mudhuze. Itai guys muchita fast kanibodza njodzi yangu iyi kuti tahapo. Right. Molin Masiwa, zviri sei.
Alright guys, muri sei guys, maswera sei, salmonani ninjani dumela madegwana abudhe, muri sei guys, muri sei, I hope you are okay kumatima nenyika guys, muri sei mese, welcome pachirongwa pa SIS MELLY Diaries, andisikuziva kuti, okay, right, ndanonoka kuya guys, mondiregererawo, saka ndine, ndine hanzvadzi vakasiya vadlisiwa nemukadzi wavo, hanzvadzi vakasiya vadlisiwa nemukadzi wavo panapa, vakasiya varoyiwa nemukadzi vakadlisiwa, saka vanga vachindudza nyaya yavo, saka ndo vanoda kutsvaga kuti vari kupi. Asi vakadzi munoroya, ndosaka maida kunzi vatadzi, munoroya chaiko chaiko vakanukadzi. Imi kana muchinge maziva kuti mwana womunhu hauchamudi, ko unenge uchizoindirei kunotsvaga mushonga kuvanhu venguochuko kuti usiye wadlisa munhu kana kuti uroye munhu wedu wei. Asi ndandingazivi hangu kuti nemhaka yevanhu vari kudlisiwa, handisi kuziva. Toda kutozonzwawo nemi kuti nemhaka yevanhu vari kudlisiwa because umwe ambondifonera vakusena chichema chiti sisi ini ndoda kutodlisa munhu, hamuna here kwamunoziva kwokuti ndingadlisa munhu. Ndikati aiwa kuku kwandinoziva wangu hapana zvikanza wanga achibowa svikai kana mukangohope kuti munhu aite chireshe, ndafunga kuitsa murume wangu asi ndafunga kuitsa murume wangu chireshe guys kuti angogwesha. Ndikati okay, hapana kuipa, ndambofonera nzvadzangu. Ndiri kutsvaga ikuWhatsApp, uye kuWhatsApp. Alright, ndwela. Okay. Kudlisa asi mune ende vamwe huru kwai ndoda SIS MELLY nditsvakirewo munhu ndoda kuita munhu zvireshe. Naye varume chenjerai mudzimba umu, muri kuitwa zvireshe mumba umu nevakadzi ava. Yesi Joyce Mupamirwa, muri kuitwa zvireshe nevakadzi ava. Asi handisi kuda kutanga ndangomhanyira, ndambotanga ndanzwa kuti marizeni acho mboda kutudza kuti munhu ngaadliswe anenge ari right here, kana kuti amene tichazongoona pakupera kwegemu tobvumirana kuti hatichabvumirani nezvo kuti kwai munhu ngaadliswe. Tichizozviona pakupera kweshow handiti kuti munhu odliswa kuti munhu orega. Saka regai tinzwa zvadza pavanenge vauya tinzwe kuti vanodyiswa sei. Hanzi ndezvavo izvi vanotirwadzisa iwe. Sure, hanzi interesting akaziva kusei takadyiswa. Aiwa regai akudze kuti akaziva sei kuti ndo zvakaitika. Handisi ina handiti. Alright. Regai tingoti pfe muchirongwa. Tangu pesa nyayo. Hello. Ewo maswere. Ndaswera nzodzi yangu kwaswera seiko? Sorry hanzvadzi shuwa, ndani chimbosiudza vanhu panapa ndikati veri weka nyaya dzekuroya vakadzi chokwadi munoroyeiko vanhurume ava. Saka kudawo varume vanoroyawo ina handizivi, tichatonzwawo nevarume vari mucomment section umu kuti tinzwe kuti zviri both sides kana kuti zviri one sided. Hanzvadzi mune nyaya yenyamanga muchindiudza yamakaitwa nemunhu makanga muchiti munoda, munhu wamaida, munhu wamaigara naye, munhu wamakaita naye mwana. Aiwa tiri pamadiaries, udzai vamwe ava kuti zvakafamba sechi chakaitika. Bosi ndakanyara kana kusataurira vamwe vanhu lundo kana zvichongondiromera ubatsiri. Tinyaya ndekuti mandine mudzimai wangu ndoida namari togara tese ndotenge ndakaroora. Kuroora ako hakupindire kati ndakapisawo pandakapisa ipapo ndotoverengawo ndaitenge ndakaroora. Saka naveretika ndotaigara tese kuno kusataura. Ndakazoenda kuZimbabwe zvichienda kuholiday. 2017. Enda kuZimbabwe holiday takasvikira kumba kwedu. Takagara kumba kwedu inini 1 month. Ndakati rega ndidzokere kubasa sezvo ndatichiuya kuzoshanda kuno. Iye akati azvitoti tidzokere, taifanira takadzoka tese. But iye akati azvitoti ndidzokere ndofanira kuendashi ndombonogara kuna mai ndozotevera kuna mai vake, kutaura mai vake kumhuri kwavo. Saka handina kuzirambawo, ndakangoti azvirai. Kaenda kuenda ndadzoka kuno kubasa. Akagara 7 months. Ndapesa pandaitrai kutumira mari ndichiti huya, achiti aiwa ndichauya. Saka after 7 months zodzo ndopandakazotumira mari system yangu akuchiti iye ndakuda kuuya. Ndatumira mari wangu after 7 months.
vangu kunina kuenda kunomutora kumba kwavo vachienda naye kuharare so vanogara kuharare vachiitira kuti vazoita sevazomukwidza bhazi akwanise kuya kuno vakatosenda mari yebhazi yekuti auye saka kumba kwasisi wangu ikweyo vakadiscover kuti munhu ari pamuviri. Okay. Pamuviri apa panga pane mwedzi mingani nokuti mati akanga gara 7 months patinidzi angoda kutobereka kapamuviri apa. Pamuviri apa pane 2 months. Papa ne 2 months. Yeah. Asi imi mamusiya 7 months kumusha. 7 months. 7 months kumusha. Alright. Kumba iyake pawakaonekwa kuti ane pamuviri haana kuramba because akatozvino zvinhu zvatopa chino. Atobata Visa ifone yenyu paspeaker. Makaisa loudspeaker, visa loudspeaker. Alright. And emu yake yange rudoto yako kwane pamuviri papa ni 2 months. Okay, angauda kuya kuti agozoti nhumbu ndenyu. Zvazvauda kutoitira bhosi kutonotoromba kwavo achiuya achituta sirenda auda kuenda iye achizoti ane pamuviri anga itosvika itozomubhebaka. Hey, mujolo zvakaoma. Ndakatsanangurirwa saizvozvo ndakandafona kumba kwavo tifonera mai vacho ndo vakadaira foni daira foni vandavatsanangurira kuti vari kunzwa nepamuviri zvakafamba sei. Chandakangopindurwa ndechekuti taurira naye munzwanani nekuti ndiye mudzimai wako. Ndiambuya ndambuya vakadaro. Yes, you get. Hatinambozvisa mumusoro manje kuti ndakangoda apa munhu ari kungotaurawo arwadziwo semarwadziro andaitwa.